vanoteedza masaisai vanoteedza nau vanonzwa zviri kuitika munharaunda nyaya yekuchema vanhu vachiti vakadyiwa nemudikani yanyanya kukudyiwa ndokupi kuita seiko pana anobatirwa pfuti here kuti adyiwe unenge wakaputirwa mumambure yerudo paunenge uchiita zvaunoita uri kuratidza nezviito kuti ndinoda mumwe wangu wamutengerawo motikari wamutengera chakati kuti afambewo zvakanaka akasununguka asi kana nharaunda yaona kune vane jerasi shanje idzodzo negodo ndodzinova dzaita kuti vachitaura kuti kudyiwa nyambisirwa rudo chete kana wada kutengera zvakakura kudaro roora makamuchida kuti adini makamutengera kana makamutengera makamutengera asi kana makamuchimuda muroore kune vari kuzviitira nadivani hapana chakaipa iwe mweya yako asi tiri kuti pane mhimo yekurarama yatinoona kuti apa waakupfurikidza mwero haungaise mbariro pamba yekurodya